ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Sezvamunoziva togara tichikunzirai nhau dzakasiyana siyana. Ndofunga nzvimbo yatiri inoi kudhuze neiko kunoku ndokwatakakuunzirai kwemabonga aya anotaura kunge vanhu vazhinji vanobva vafungidzira kuti kana takumaCentral takumaOndarwin Rushinga hakuna zvakanaka zviriko. Imbomirai, chinonzi nhauka tinenge chitsvaga zvisingawaniki, zvinowanika tichinyarara. Asi nhasi tada kuti timbokuunzirai zvinowanika, nyaya inofadza, nyaya yesimba rinobva muvanhu kuti vaachieve magoals avo, kuti izvi ndo zvandiri kuda, vagoita saizvozvo vachibudirira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadiko makombe? Shumba makasimba. Wakunditi humba inini nai? Tiri right. Tiri nai. Rangu zita ndinonzi Rwechiuto muyera humba. Sezvataura naShumba kuti panapa tikuda kutaura nyaya yemasimba. Kana muchiti tichiti masimba tikutaura vanhu vane simba. Amandla. Ndofunga kana makatarisa kumashure kwedu ndofunga muri kuona jurahoro ripo. Jurahoro rakagadzirwa nematombo. Vazhinji vanoziva zveGreat Zimbabwe. Ndakamboenda kumasvingo kuna Abel Mauchi achiedza kugadzira rwake rusvingo zvakare. Asa ndinomuregerera Abel because ari kudhuze neikoko kumasvingo ndokwaakatora idea. Now tasvika pane uno musha, toda kunzwa kuti vakuru varidzi vemusha uno vakadzwana kupi pfungwa idzodzi, zvakavatorera nguva yakakura sei kuita izvozvi, uyezve kutenga zvidhina hakusi kwaitora chipa here pane basa ravakaisa panapa. Mhuri yeZimbabwe, regai tikupe chirongwa chanhasi muzvinzwire mega kuti zvakafamba sei. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Panapa taiti tikanga tatsemura matombo taiturikidzaniswa sezvaari azvo, asi taizesa mabizo matombo anopina, matombo ekuti aramba akasitikana neapi neawa akamira aya. Saka iwaya kana tichinge taaisa aita kuti kana ukapusha azvidoni zvinoramba zvakabata zvokuti andione paine dambudziko rakawanda panenge, ngekuti tinenge taisa tumapini utu totokusumidza kuti iri dombo rakamira neaya arambe akabatana. Asi tiri kuona matombo acho ane shepi esaruradza kuti akarara kana kuti makaagadzira achiita kunge zvidhina chaizvo. Maizviita sei? Tairowa taitsvaga matombo anenge akati kurei sezvakaita iuri iyi kana kuti izvi. Mukuona zvakaita dombo iri rine kunoenda nyama dzacho, koita rimwe rine nyama dzakaita seriri, rakasiyana neriri. Iri kana uchirirowa, ukarowa apa worowa uko, worowa pakati, rinobva ratsemuka. Touya futi toita shepi yekubva apa kusvika apa, torowa futi apa, torowa apa, torowa apa, chabva chabuda chidhina. Ndozvataita.
Hapana kushanda simenti apa. Aiwa, hapana simenti baba. Hapana. Enda azvidoni. Azvidoni baizvo. Kana mombe dzikazembera. Aiwa. Mombe dzacho futi kuti dzizosvika munyasi imomo dzinenge dzichitoita zvokurwa. Because umadzina dzazinotsvaga because takabva takiriya manyara ese mumasaidi. Ini ndinonzi Supply Viano. Ndakaberekwa 1954 ndiri kwaMurevo. Saka ndakazotama kuuya kuzogara kunoko hondo yanga yapera. Pandakagara ndofunga ndakaenda kuhondo 75 ndikadzoka 1980. Ndikazodzoka 1980 ndikajoina ZNA ndakazojoina ndiri kuengineers. Saka ndagara ikoko ndakauya kuno kumusha ndokufunga kumboisa waya yefence. Waya haina chayakabatsira, yakapera kudonha pasi, vanhu vachitora waya vachiba ndiri kubasa. Saka pandikazongo ndadzoka ndakazofunga nyaya yekuti regari mbodzama kuwaka masvingo akaita seaya ari matombo. Chikonzero chachiri chokuda kuti dombo hapana anogona kuridzura kana kuritakura. Zvadaro ndakaita nguva yakati rebei almost 3 years ndichikwanisa kuwaka zvishoma nezvishoma kubva tichiwaka rusvingo irworwu. Pari nhasi protection yakanaka kwazvo zvairi kuita ndezvokuti iri kuprotecta mombe dzinopinda mupi muno, ende handina labor yandakashandisa pakushandisa kuwaka rusvingo irworwu. Ndakashanda inini nemhuri yangu tichishandisa zvingoro zviya zvemavhiri emiti zvokuti zvinezvi hapana pachiri. Zvokuti pavement yematombo ndakaona kuti iri chipa kuishandisa pani kuwaka nechidhina ngekuti chidhina chinotsemuka. Plus kumba ikokuku takakwanisa kuita pavement right round musha wangu wese kuisa matombo. Ndaiwaka ndiine mhuri yangu tichiita pashoma nepashoma kusvika tapedza. Svika nhasi uno ndo zvazviri kuoneka sezvazviri izvi. Kana muchiti makaita pashoma nepashoma zvakakutorerai makore mangani? Ndakaita makore 3 ndichiwaka pashoma nepashoma. Tichitarisa yadhini yakakura zvakadii zvokuti tingari kukwanisa kuita inenge half an acre. Yese yakatenderedza. Inogona kuita in acre. Muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe, half an acre yakatenderedzwa nerusvingo. Murimi mungazvikwanise here? Inini hangu ndagara ndatongotaura kuti haisi area yangu iyi. Regai timbonzwa kubva kuna mama tinzwa kuti vanotiwo kudii nebasa rakashandwa pano kana kuti ravakashanda pano. Asi baba hazvina kundishamisa, muri musoja. Idea munobva nayo kuhondo here? Kwete, asi kuti ndakangofunga kuti zviri nani kushandisa matombo than kushandisa bango. Ngosi bango rinodyiwa nomuchenjeki waye inodonha pasi. Izvi zvaane makore zvikangorora zviri intact. Vanhu vanombozama kuda kutaura kuti zvakazodai but vazhinji vakukomenda kuti zviri nani. Hapana here pakuti munogona kumboona padonhedzwa kana angave vanhu vanoda kupfidzisa zvavo vanongoda kungoita utsini? Zvinowanikwa but kakashoma mazuva ano because vanhu vakunazoziva purpose yatakavakira jurahall. Because vamwe vaingoti kafunga kuti hari kuita basa rekupedza matombo yokuvaka makuva, but ndakaona zvisina kana sense. But yezvinezvi wava in use kuti wakuona kuti zviri nani zvokuti kana mumwe ndakuona mudzimba mumeso vamwe vakuitawo yavo but vari kutadza kusvika paextendi. Tingati isusu training yenyu yechiuto yakakubatsirai zvakadini kuti munge muchiita basa iri? Ini ndandiri kuengineers. Ndaidhira nenyaya yemaexplosive. Zvakaita kuti ndikwanise kuziva basa rakadai so iri inyaya yekuti taidzidziswa kuwaka mabridge, taidzidziswa kuwaka munopinda masoja moya vachihwanda maCPC imomo tichigara tiri imomo. Saka zvinhu zvakandiita nyore kuti ndikwanise kuva munhu anokwanisa kunge akati simbei kugadzira zvinhu zvakadai. Nekuti kana makore amataura imimi ndikuona takutoenzana ka.
asi ndiri mwana wazuro uno ndanga patauya pano muri eZimbabwe ndaida kutoti ndikudzei kuti kana namakombe patanga achitaura ndachiti munhu akavaka izvi kana tiri kutosvika izvi akarara achirwara nekuti izvi zvinouraya izvi. Aiwa ndakasimba sterei. Tiri kutoona kuti makatosimba. Ndakasimba basa. Aiwa zvinofadza. Regai timbopa mukana uno kuna mama tinzwe zvavanodawo kutaura. Asi musati mabva henyu baba. Tingati isusu ijurawo kana makavaka iri. Riri kukubatsirai pane zvipi nezvipi? Zviri kuprotecta mbeu dzangu dziri mukati. Dziri mukati muno because ndogona kurima nguva yechirimo yemvura nemvura yekutanga vanobva vazoita sei ndojara mbudzi mune mbudzi muno dzinofamba but muno madzipindi ndozvimwe zvandakuona vazhinji vakukomenda hamuchisina dambudziko rokuti ninga haana kupfigira mbudzi matombo ndakuona vamwe vanhu vamwe watowanda vamwe vakujoina kuita zvinhu zvakadai soizvo panongopinda varoi chete avavharika tinotenda unganyime mpururu musha una harangero tokumbira kakunemi naye mdzimire mabereka ana amutina mpururu kana mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uyewererenje takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level. Ini ndinoitwawo maivhiano ndangofarawo nekutsigwa kwatoita nevaenzi vedu vachitorawo juraho redu iri zvichiratidzawo zvakafanana nekurusvingo kumasvingo maiona masvingo kuGreat Zimbabwe waakuwanika kuno kurushinga kuMount Darwin muchizoona zvakadai zvinoita kunge zvinhu zvinorwadza kana kuti kunge matombo aya anorema zvekunyanya aiwa haaremi anotakurika zviri nyore pashoma aya mahombe aya taingoarolawo nemarolasi achienda achinopinda mugomba tozongobatsirana kusumudza matombo achimira saka vanenge vachiona vanongana kunge zvinhu zvinorema but zviri zvinhu zvingori easywo pakuzviita takatoyawo pano tisingazvizivi tikadzidzisawo nababa zvekuti vari kumusha kwedu uko vanotongoshamisika wekuti ndo zvakutoitawo mwana wedu here izvi asi vanoona sekunge kuti zvekunga zvinorema kana kuti tiri kukuwadzirwa mwana aiwa zvinhu zviri easy takutoonawo zvikutotibatsira tinotoisawo mbeu dzedu muno mune nguva tichidyara mbudzi dzisingapindi zvinhu zvedu zvichitosvikawo zvakanaka zvakatosiyanawo nedzimwewo mbeu dzinodyarwa kunze uko saka zvinhu zvakatotinakirawo izvozvizvi. Imimi kwenyu kumushande kupi? Kubwera. Kubwerawo. Kwamurambinda. Kwamurambinda. Aiwa tinotenda. This
matambudziko akasiyana-siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjodzi nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai. Vadikani vedu vararama. Maiona here Drewmas media ine dzidziso murwendo reupenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu. Maiona here Drewmas media ine dzidziso murwendo reupenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murwendo reupenyu. Apa ndo isingira takatogadzira rokuti vanobikira ioven yokuti kana vakagaisa nyama dzavo vanovharira. Zvizhinji makazvigadzirira? Ndakazvigadzira ndega. Apa ndo paoneka vaiti kana vakucheka miriwo yavo nichekera vari panapa. Ndinovakaka pachikafu munodya chipi mimi ngati otherwise kazhinji handina chandinoti ichi ndinoda ichi handidi. Ndodya sadza nemuriwo kana nyama iripo ndodya. nekuti tikuona kuti matombo aya kaya inini kuti nditakure kana kuti 4 per day handikwanisi. Ndinenge ndakutodikitira kana kutotadza kuti no nyaya yaruda kutaura yakanaka. Isisu pandakabva kunoko ndichienda kuhondo kwanga kwikwaoma kwanga kune zvaiitika maitrainwa padumbu physical taura nzeve kunzwa izvozvo zvaienda zviri part and parcel yetraining because waitrainwa kurara nenzara kuita sei iwewo kuti unyatsomita demand yezvinhu zviri kudiwa at that moment. Yes. Saka hondo yakanaka hondo yakanaka ikadzoka ndinotogona but chinozoitika manje trainwa zvekutokwanisa kuvaka kudarika don't drink to destroy upenyu hwako. Yes. I don't drink. I don't smoke. Yeah, right. Yeah, it's a secret. I put it. Yes. But muonda munamboputowo mbanje. Upenyu hwangu ndofunga kukura kwandakaita. Baba wangu was very strict nenyaya iyoyo. Yeah, ini ndikuona sekuti like tikataza muno murushinga ka tine madeaths awanda inonzi vanhu vari kukwaziswa nenyaya dzemusombo mutoriro kupenga kudii. Yes. Saka izvozvo ndinoona sekuti zvimwe zvinhu zviri kupedza vanhu simba but matichallenge this is extraordinary. Right. Toya kwamuri ndizvipi zvamungade kutaura pamusoro pezvamaonawo pamusha uno? Inini ndatoshamisika because ndakanga ndiri munhu aitongofunga kuti Great Zimbabwe ndo chinhu chega chinonyanyoshamisira chakaitwa nevanhu nemaoko, but ndashamisika kuti muno murushinga munomu titori nenzvimbo yakafane iyi yakavakwa nemaoko. Tichiriona rinoita sekunge just ejirawo but ndadzidza kuti munhu ukada kuita chinhu unochiita. Exactly. And unokwanisa kuchiita pasina kukundikana kana pfungwa dzako. Uyezve ndadzidza zvakare kuti kubatirana nemhuri kwakakosha. Nekuti basa iri ukanzwa kuti mwana chaichai vana vamazuva ano kana kuti vamwe vana ukada kuvati ngavatiitei basa rakafana iri pasina kubatirana azviite mwana anotiza. But ndatodzidza futi kuti muri baba vanowirirana nemhuri nekuti basa rakadai so iri harikwanisi kuitika pasina kuwirirana. Ndine vana 17 inini 10 makomana vaisa vari kuarmy vamwe vari kupolisi. Vasikana vari mudzimba dzavo navarume vavo. Inini panapa ndasarirwa ndativana titatu chete tidiki vese hapana asina kufunda vese vakaenda kupedza form 4. Yeah. 17 vakadzi vangani? Vaviri. All right. Chakaitwa naViano nesu tikachiyemura kwazvo kuti vanotiyeuchidza hungu zvangu ndinoona masvingo eZimbabwe nochokure but ndikazviyemura chaizvo ndichiona kuti mawakiro akaita kuti ndifanike pamasvingo eZimbabwe paya ndakazviyemura kuti vari kumutsiridzira chinyakare chedu chaifambiwa nevakuru vedu kudhara kuisa rusvingo ukafanana naihwohwo tikanzwa kufara nazvo.
tingati vanhu vachiona basa richiitwa tozati vanoshora havashayike vaitiwo kudii nebasa iroro. Vazhinji vanga vasingashori asi vaiti rinorwadza. Uri kutora nokuti matombo yanga asingabve panapa matombo yaibva uko vanga vasingashori vaitoti zvakanaka asi rinorwadza basa racho asi iwo vakashingira kuriita. Zvikatifadza sinere. Ewa tinotenda. Ndatenda baba wangu. Ima munange mazotitaura zita? Zita ndinonzi Leonard Masai. Muri mugari wenzvimbo ino. Kunonzi kuchii kuno? Kunoku kunonzi ngauti make gods kana tichaparadza. Ainobva apa inoenda kudiridza mabanana kupi? Kuseru. Kunoku ndokuna mai guru wacho. Kunoku ndokuna mai guru wacho kunoku. Panapa ndo kitchen yao. Vane pokushandira neovhoni yavo nevanesa nyama zvese izvozvi tinogadzira pano. Iri patinongonawo anenoku yaro kuno kunobuda nokuno. All right. Yeah, one thing that I liked is makagadzira mega. Tinongofunga zvoti dai ndanotenga. Naihumba patatendera musha uno ndezvipi zvatingati zvakushamisa izvamaona? Ini shumba chanyanya kundishamisa iovheni nehanzi pane upinda mvura kana ichinaya yozotorwa ichienda mumagadheni nemagadziro akangoita zvinhu like ende wari kuti wakazvigadzira wega. Ungai kuti maona kuseri kwataenda ukanditi kune ndaona machairs aya akagadzirwa unonyatsoona kuti nepekugara pacho pese pakagadzirwa. Tingati zvinhu zviri pano maonera ndaita angave masimbi ndiwo vaiwelda. Maoven maona pakaipa nesink asi apa patamira isusu tanga takatarisana nematombo asi tazodzidza zvakawanda kubva kuvakuru ivavo. Aiwa sando dzenyu mauto basa muri kushanda tiri kuzviona. Munozati ndinoshamisika pane mamwe mauto ekuti kana ndorangarira pandakapinda murushinga akauya kwandiri so ibva kuno nekamera yako ndiwaniwo uri kuita nezve apa munhu akadhako akabata paindi ndotoudzwa navanhunzi musoja uyu musoja. Asi chandingade kukuudzai ndechekuti zvandakadzidza ndezvekuti nyange ukaenda kumashefu emasoja unotonyara vachikurespekta iwe wototi konhei vakuru ava vanogorespektawo inini ndo vanhu vane respect manje mashefu. Handidi hangu taura zveawo atingataura kutaura nezvavo asi aiwa ndinotenda nebasa guru randaona pano. Ini ndatodzidza zviri zvitatu zvekuti pane umwe musha wanoda kuvakisa ndichatombovatora vambondiudzawo kuti apa dai wadai apa dai wadai uyezve kana kuvaka imba ndadzidza zvakawanda. chokwadi shumba munenge mune pfungwa dzinenge dzangu ini kana ndakutoda kuwaka panchawe kuzokumbirawo plana kuti plani yawo wakanyatsombochifambisa sei. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba naumba. Ngatibatanei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.